vadhibhisa vadhibhisa asi kumwa arutenga up ma50 pond okerasekona ukei kwamutenga okay kuitira kuti vanhu vamwano anzva rimwe munhu angatine mari yake 15,000 saka ndidwa sei andianongoendesa upengi unopiwa zvinongoita haisi problem mari ingotenga angori nayo chaicho saka 15,000 kumayes mari kana ikakonvertwa from mabond to yes depend kuti riti pachii afanira kuti dora tomboti iri pa 5,000 saka inenge iri $3 ike 3 mari ine bundu apa nongo nechibundu tengo chafamba nebhara sauda sezvo hapana zvese boira ukia dzibu masa apa ndikuva dzangu dzodzo dzekujeka chimbotudza zvikuitika kumusika vanhu vanopota zvekuwasera kutsvaka mari kuita basa rekumamisa mbavha ndo basa ramukuita masawa ndo basa ramukuita saka ubva pakatanga basa rero wakaputidza dzingani ini ndolanzwa kurova bhozi mima kwangu anokwadza saka usati waruwa kana wani asati ndichikutamaka inini kana wazokubata ndichikupromisa zvekuti vanhu vatombodoti ndibate munhu bhozi vanotoziva kuti maanozokwadzi wapa tikashara zvekuzotozoita aizeri apa inini handizonzwisisi ndoda kuti anga kuti anga abirira alright aizi kozoita vanhu vanoda kuhakira tumabhebhi tisiri twavo anganita navo vanenge vaita sei zvekutenya zvinoti hamukwiri munhu atanga kutonoda muenderani anobva aita sei atanga kuda kuita shamwari yako uyu akatamba newa pasoti awana kusvika kune chii kune muoko waizeri muoko ubva tanga kuchera kuti muoko mfesi wakudoorana nayo haana skiri akashaya udhara haana dhiri waizeri ubva watonzire mwana hayo mfesi ahuko ndakutanga kutoramba iye mfesi yobva asara achita keroni nechimoko chechi ofasiti kobhebhi kondepwa kuita nekuti wakuzana nefesi wangu vakutomhanya ndakutaura asi wakaitwa ndakaitwa mva wazoita sei waitwa kana ndikafu kana zoendera mwana nevheseri ndakuti iwe inini kana wakuda kundiramba izasingiziya nekuti waona kafisi aka kane swaga wakutoramba inini hazviko mwana bhadibhadi yaunyedu ngatingodana naye patakadzidzira asi yaona swaga aswaga ndinalo yaunenge uchiswaga ndoipi afanana kuraima chi anamba nechii futi kaki teri boy kuraima manhamba mapisik nawo machali black mashangu ndoswaga here ndoswaga aya madzibaba ndikulo zinodeka kusmart smart ndoruva kana pane pandada kuenda tada kubva kacha ndorwa smart usa kana uri padheni wakachila uri pagraft maweksuit waiziri zvibasa zvafanira kuti inini ndoda kuchena apa pasina kwandikuenda ndikandechototambisa hembe afanira kudaro hembe hadzifanira kutambisa takadza auzoti kudhara tichikoshesa hembe kuti hembe yangu handisikuipfeka ndezepfeka kana ndada kuchena kuti kana kuti kwachazipati waiziri ndatakaoda unazomechesa saba ndingi sikamboita sei sikambodzipfeka ndangomira kuti zuva ringu rinongirira kosho for matches nona matches pakaitika pati padheni pangu apa ndaanditosoripo wozi national invite asi yaitika papapeni so wakatobva padheni ndanditoripo panasimo patiwe saka zvaifamba sema iwe uri padheni pati to padheni penyu asi uripo asi haumo mupati chikafu mandairova asi mupata umo asi mupati angasimo pandaudzadzora ivolume imundisa noise wozi nasina kudii pazongoti awamo ndatanga kuti wedzera ivolume ndatanga kuzopiwa kuti mabhiya netunyama twaigocha kwagocha aizi apa kunyama yange atoendwa udhara nangu atogocha gaya ati kuti ndakazotamba karolina ivawilo ye ichitangotanga chikonugeza ndakakura mazi chaivhiya ndakapedzera karolina yekwavavilo vandakazorozora mafuta bva ndatanga kumira hembe dzangu dziome ndichichinja bhozi papanaita washoniweyo asi unongosina hembe mwaya ndakandifute ndakadzwa iri friday apa saturday ndopati plus wangosina kuinvite apa pakasina invite apa ndati saka ndoenderei akaika pa10 sekund pandazongonoti yatanga ndakatotanga kutorwa chi
Uma ndikupika. Waiziva. Mo. Yoski ngoripo. Saka ngari pateni. Ngari pati yanzazi yako. Kuanzazi yako ndeza kuinvite sekupati. Aiwa. Ina ntoudwa bosi pazvichitaurwa kadi chitozvindu. Waiziva. Ndotanga kuti ndakunogaira kuti saka ine hasikundiudza panochitara chitozvindu kuti saka ine hasikundiudzwa ndoda kunatoudzwa inini aizi. Apa pezvinonite kuti ndiudzwe bosi padhieni. Waiziva. Kana wachitukuziya zvikuitika. Kana kuziya zvikuitika pane handichitedzere bosi. Asi limbe tsvaga mari dzangu chega aiza muraunda nditese ndibuda noziya kafrindi. Ipapa. But unongosana na sendi ngwana. Asana mbona une mari. Vanhu vese vakachidaro mari dzacho unongosina. But unongoshazi kuti unotsvaga mari. Asi mari unotsvaga. Kwanza vana tizvoni inini chi mari ndotsvaga asi kuti vanhu hamukose kuiona bosi inenge iri yangu. Inenge iri kupinga ubudiswa kana dola alright. Sofa. Ndina mari ndozita mari yangu. Mari yako ipi? Nishikweretire. Ndishikwerete chako. Iwe. Apa kwa Chris Cross. Chris Cross yekuni. Zviri kwere. Handisi makuseni kumoni. Kumoni. Yeko paisa udezo waizeli kuti mabhebha yangu kuti but boyeri mabhebha vangoita nuwe ngokuti mimi ndizviko. Aikete. But iri kwere. Ndona chakakosha kungotsika. Chimutendo kapinda usingaite se. Mvura isingapinde mukati aikete. Apa ndakwakwidibira kuone ere. Mvura yada kuuya sekuru. Tandanzwa nezuwa. Iwe. Ndada kugara muma oven. Iwe ngati wezi kuona seko mzuwa mimi. Maishanda seko. Unongoshandika unoziye kuti basa chaenda bhara chaundi kuwa kuzobudisa. But raibhena ka. Raibhena pana kazviramba. Ende ipapa chanoona. Ende kozati kauya sapote kwamira pizza. Ende kune kuchiko pizza futi. Nyangwe chinayo. Iri kwere wedhe. Iripo. Kaya kuti vanhu tinorimwa izi. Andoigere? Yakanakira. Alright. Kazi mvura inongodiwa ndoziri isati kurima. Sombonaya waiziya remiti mbuita se. Ngoto zvimu mabhizi anoda mvura. Maiziya mapurazi anoda mvura dzekuita se. Dzekuti ndiridza. Okay. But hembe dzako dzinombowacho here because ndokana ndichikuona une hembe dzakasviba hatsaramba une hembe dzakachena. Hembe dzangu hadziwachwi. Kuenda. Because inini handichinje hembe ndongotenga. Ndokanda yasviba nolese pane dzimwe. Kwanoda kuzoipfeka futi. Ndozongodzisoka kawani. Ndokuita singoda kuwacha magombezi ndongodzitsika-tsika idza mudzidhishi. Kudai so mvura yangu kudai ndatopedza ndakudziyanika because isina tsvina yakawanda. But dzine dosti yakawanda. Dzine. Dzine. Iyo. Ikuoneka nepapo. Zvekutooneka chazvo. Iyo kakatsa kuona. Apa nokupfeka hembe bhobho. Ini ndakayirikidza. Zvichimboitirei? Kuitira anozoti pane imwe skill yekuti kwakupisa masikati ka. Unobvisa katopu kati pamusoro. Sanichi ndikabhachi kebreak. Kwakuma time ndobvisa kabhachi. Nesane face. Ndoswera chi. Ndiro ndakuona kuti skill yekuti ndakunobvisa. Kana kune mamisheni anoda kuita kuti pane kwakati kwanda kuenda. Ndakutokwanisa kutoenda ikoko. Unotanga unoita maprogram ikoko tichitofunctiona zvikoko takatopedza. Papo ndasanga naye ati kunga tiroika namba reChristmas. Ndamuzoti apo. Achienda kadai anenge ngati. Mune namba reChristmas anoda kurova. Okay. So mnemita sei Christmas here this time? Tinongona reChristmas yose zvamazuva ese zvezvi. Zvekuti tongonakirwa kana kusoda kuti kune bhawa takazokura sei. Student wese. Ndiwe iti Japan zakatadza kusadza student. Andati akatadza ndati andambondwa maungira. Andambondwa maungira. So why don't what is she? Kanga. Kana ndakuvaka musha. Ati hana ine ruwa mama. Atichada kusasana. Kana mageli. Pane jani. Antu wada kunzona wachitaura. Achiimba. Zvichiendeka. Hapana chawakwanza? Hapana. So which means kuti yakaflopa. Yakaitika zvaina but ndifunga sina vanhu vakawanda.
Sina kunzwa kana kuzotaurikawo makusena acho kuti kone zinooneka kuti vanhu vakazoroone polisi vodaizwa kupanana mazeka tikabonye waisi yesu zvino aiwa bo zviriko zviriko iri boba iripo